Aiwa azvinezvere zvakarongeka chokwadi. Mina mate ri kudairo. Vakasikara vakarara kudai so. Saka God is good. Kakozi megara makachema mukati haoneke. Ifi zvino rari waka munhu anenge vari kupi? Muchiti mumba munenge musina kana zvinhu zvachinja. Zvazvakaoma kana. Baba taiona ka hwani pamwedzi unge pei. But yezvinezvi. Aiwa. Tokwati kubva muswa 2 January. Pangopera maholidhe. Vanenge vari pamba vabuda vaite sei aiwa vachingorara zvavo vachimuka vachididi aiwa kutibva vatanga musi wa2 January kuti haisi nyaya January disease here yangoti munhu agare pamba aiwa mumba chikafu zviripo zvese zvesebo aiwa zvese zviri rai awa saka God is good mukona zvatichitora pamuna fukiza chi kuti manje mama masvika akaiwa aiwa vasiyei aiwa kuri kupisa kumadireko wako vapisa nayo ndowe ha Vasiye varove nemhepo zvavo vava vakarizorora. Handiti. Inge ari kuoneka kuti mazono vari kuchengetwa kuna kusimbirira kana skin yacho unoona kuti munhu agara pamba asi kufamba fa. Ende kubvira pamadheza vari kugara pamba yaka ndakatoona kuti vane chipo chacha pavari vavari kupiwa so. Chi ndati vakupiwa kuratidzwa zvezve. Kuhope chaikoka zvese zvavarota zvinoitika. Chi? Zvese zvavaroti zvinoitika. Hoku, okay. 3 days dzakure dzavaroti vachiti akubuditswa ne 50,000. Anobuditswa ne 50,000 akati nenyaya dzake dzikwanda kwadzakaita. Kuti zvingaitike nhasi tomuka zvakazvo. Jesus Christ. Mufungi. Hallelujah. Mamakafurera akati ndarota mukadzi wangu uchitange uri kuswima kungo wakagara mvura but mvura chenge chitange nesuweji ndopaka paitika nyakanyaka yai God is good muri kuona aiwa God is good kubvira kuti vaingoratidzwa zvinhu but taingoti ha mwari ndakuti kana ndichiti anditi munhu ndaatsimbirire pakunamata handiti kana une zviri kunetsa mulife mako uya kuchechi tinonamata handitika ramba uchisida keep seeding ona manifestation yazvo zvinhu izvi profesai baba taurai nesu zvino tobata tocha sei kuchema kwavari kuita kwako pane zvavanenge vachitorwisana nazvo zvavanenge vachida hewo profesai chitiri hwai dzenyu taurai nesu Jesus taurai nesu ndakubvisa kondomi hai musabvisei iwe muka utaure nyaya yako bati simuka undudze munhu wada kubvisa kondomi taura wakararana napa taura munhu wakararana napa ndiudze mukadzi wangu karara naye apa wangu zvinobvisira kondo ndachitaura mukadzi wanobvisira kondo makadizvei taura ako tsvagira kwashoti ndiwe rei taura nyaya yako aso mixa nyaya kana ndisikudzisa nyaya idzo ndati mukadzi wangu karara naye apa wanobvisira kondo pane mukadzi ndoupi kwemukadzi wacho andisikuda zvimiedzo taura nyaya yako uumbi utadiwe zotaura vainzi vaende kana iwe ndiyati mukadzi wangu ra naye apa ndiani ndiani wadobvisira kondomu ndani pane mukadzi here apa warangodobvisira ani kondomu rit titaura zita rake neadresi yake ndinomukonfronta inini sorry maupinza mukuswai iwe ndudzi munhu wandobvisira kondomuwangu amboripfekerei isu zvatishandise kondomu wangopfekera kondomu ndiani kuhope ndudze kuti wangopfekera kondomu kuhopeaunibvunza zvekuhope hope dzemasikati taura unobvunza kupedze masikati cha iwe iwe cha iwe upa wakamborota uchiti wongo upuwa kamwana kacheche ne this vegetable guy takambotaura kuti zvakatosiyana zvafanana aiwa imi musaende ngaataure munhu wake muripo andidi ngozi taura madi mangotaura warotaunani taura ndarota zvakawanda ndamborota ndiri kushoya mambotitere nemukadzi wake vachidai so zvanga chiwa kumambodutere saka mambodutere ndowangoda waungoudabvisira kondomu kushokwa dutere kunopfekwa makondomu usadakundibata kumeso taura munhu waungokarara naye chingovaudza izvo ipere nyaya yacho taura munhu wako chingotarai nyaya yacho ipere taura munhu wako munyarikani wako kwete wangu taura munhu wako taura iwe taurake wangokarara nani
The devil is a liar. Amen. No, the devil is a liar. Amen. Antimatizo ni mazwa no varikurotswa here nemweya kupedza wo dzidudzirwa. Mimi makuita basa rekupinda kuopedze murume wangu manje. No, aye. Makuchiva manje makuma. No, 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 listen. The devil uses so many faces. Achana mata. Ndati achana mata kuchechipe. Musabvumoshaniswa nemweya china. Musabvumoshaniswa aye waka. Ah ah. Kana munhu asoda padudze namwana ndopano ya mweya china yakawanda. Aye waka nai. I rebuke the anditika. Amen.